Inini pakuona kwangu cheche. Handizomboona kana problem. Muchi right normal. Musoro. Ke right. Zukunya kunyadzodhonza chacha. Kudhonza dzodhonza. Kudhonza imwe chiti mberi shure imwe. Handizvioni. Nezuro ndava pagoka. Vakati Kachongwe zizi hanzi chii. Inezona ndiri pabhindura. Nezona ndiri pabhindura. Zvanzi Kachongwe. Hachadi kuita madrama. Mafanza kuchema. Mafanza ari kuchema singatoi. Mafanza ari kunetseka zvechokwadi pese. Zvimwe zvinhu chai serious ini. Ati makumwa Chai mapilizi. serious. Kachongwe chai serious. Makurara. Ezvino mangoti zi. Mane cancer itiende ku. Chipatara moti vanotesta cancer mara. Asi cancer anomisa madrama ke. Nduzvati kutoona bosi makamisa chi. Chichakati mafanza akukomplain. He Kachongwe. Matiregerera. Ndonyaya iripo apa. Nyama Zizi. Kuchange muziko makafa. Makaita sei? Ndatofunga ke chituka cho. Nasi mafunga ngati. Nzvimbo asi nyatsoti jekesera. Mafanze nyanda toziya. Kuti chii chiri kuitika mumboti etei. Zi. Etei. Ora chimbotudza chemo chenda nyanyo popota. Chimbotudza chemo che. Chimbotudza chemo. Haya mukuona manje njamusingaoni manje. Imimi vanhu mukuda madrama. Mukusubscribe ere. Saka ndonyaya muri kutadza tudze vanhu kuti subscribe aichete. Ndonyaya iri kunetsa kuti kusubscribe akunombonetsa ere. Kuita se. Kusubscribe kwachona ikoko. Unonetsa. Aiwa. Ini mukuita kunge mukuziva bari musingazivi. Saka taurai vanhu. Takada drama isusu paukama. Rine kuma 500 something thousand views. Handiti? Masubscriber 25,000 subscriber. Saka zviri kuenderana papi. Tikashuta video tindongwazi titomushita mavideo. Mavideo yake ari kuma 300 something thousand. Jacob Moyana kubva pakutanga kusvika pakupedzisira. Mavideo ya Jacob Moyana ameenda kuma 500,000 something views. Handiti? Maviews pane 25,000. Saka muri kuti ndoramba ndichingoti ndoita madrama vana paukama dzatichita kure rwendo rwetsoka vanani vese vana bhanda vana kuruza vana severe vana varipo but vanhu venya vasokusubscribe. Saka mutudze mafanzi kuti asubscribe. Vanhu ngavasubscribe kwete kupapirira kai Kachongwe apera. Udzai isusu tudze vanhu kuti vanhu subscribe hai mani. Nemo vanhu subscribe hai mani. Akachongwa atsamwa mani. Subscribe kwacho hakunetsi. 2 minutes ga. Subscribe. Mauzoti vano subscribe. Ina ndinangana mari yandomboda kuvani. Vanhu ngoripo chete pakufadza vanhu. Pakuti vanhu vafare. Vanhu vaone zvavanoda kubva kwatiri. Severe vese kungoona kana vanhu vasingavasubscribe ka. Havashei maviews mavideo edu. Havalaiki havaiti sei. Saka severe toramba richivanetsere. Imini zvazvino manje. Ndakatodzosera kumuchesere. Zvazvino zvimanje Vakachongwe. Ndakutongoita zvatoda richana. Muone kuti maviewers enyu subscribe. Taida kutanga 25. Mutatoona muna. Vakachongwe. Mune 30,000. Action. Maviews musi watu January. Aya masubscribe ngakwire. Aiwa. Bozi kukwira tatanga isoka tiri kana ku million subscribers. Taurai zve. But iko zvino manje kana muchivana achikupopotera vachiti Kachongwe apera, Kachongwe aita so. Vana Jacob Moyana tiri kuchita pavideo aripo pachannel. Vana Tindongwazi kuchita pavideo aripo pachannel. But masubscribe achangogara panzvimbo 1. Vanga vasingaziva kuti vanofanira kusubscribe. Vana Peter Obet Moyo. Mwana watonga Moyo tizvo achita mavideo. But vanhu vacho havasosapa. So haurati havasi kufarira zvo zvatiri kuita. Aiwa. Nayo mafanzi munenge muri right mbicha. Namewo mafanzi subscribe ayo man. Ndakarwadziwa moyo kuti kuti vangu chiko Vakachongwe. Saka inini apa mari yebhazi ndinayo ndakudzokera bhindura ndonodza vanhu kuti subscribe. Kwese ugoko kwacho vauzei. Vese vari South Africa. Vanonza tine vanhu hama dzedu mabhuru anenge ari South Africa. Tine mabhuru ari kuMozambique, Zambia kwese ku. Kwese kuna naHarare kwese ku. But anofunga kuti vanhu ndeo kugoko here. Saka hati subscribe because channel ndeo kugoko ameno kuti vasina kubva kumushandi. Kubva kumushandi yani. Vekugoko vatori nani? Ndio ari to subscribe wacho. Saka taibata kana iri. Aiwa. Kana iri nyaya. Tunonetseka isu kuti una ita zvinhu zvona kuti vanhu vati muri kugona nai dedi makazvarirwa kupi hapana munhu asina kuiona mwaranera moyo hapana munhu asina kuiona mavideo aka anenge ari kuma 300,000 views but wazodzoka uzona masubscriber ari pa 26. Zvinongorwadzawo chiregai kunzwisa tsitsa Kachongwe. Ndosaka mama kuita mama ne brain cancer. Yasho angatadzi. Saka toti kubva nhasi. Subscribe.
subscribe handiti. Vanhu ngavasubscribe. Vamungosubscribe. Chibhegi chakazara nini madhirama ichi? Chakazara. 2025 ika vanhu vakangosubscribe vachidzidza zvakawanda. Vanasevere varipo. Vari kutoda kutoti vanhu vaone zviripo zvedu. But hakukwanisi kuitira vanhu zvinhu zvavasingadi. Tine madhirama hobho anakuruza varipo. Vese anakuruza varipo. Muripo imi. Hani mukona. But vanabhande varipo. Ndandisi basi ndavepo. Matotanga kuvapo. Saka ukotesa kuti maviews acho nemasubscribe acho hazvipindirani. Zveshuwa zvinobata zvinongodawo kuti vanhu vangolaika vachingosubscribe and share handiti. Ndiani asina kuona video rokuti handinamati kuchiure. Munhu wese akaroona handinamati kuchiure. Munhu aisi akaroona. Munamati kuchiure zveshuwa. Handinamati kuchiure. Ndokuziva. Unoenda kuchechi. But osasa masubscribers acho. Unotoona kuti ibeta tingo. Zvina ndinamati tiri kuchiure kwacho. Zvina ndinamata kuchiure kwacho mungasasubscribe. Zviri pazvinhu zvokushingirira ka. Kweta zvimwe zvinhu. Izvo matondowana ndiri kumunda kuno ndakutongopesa ndiri kutosakura. Ndati tiyozonzwisisa kakozi nyaya dzacho. Aiwa chihandei kumba tinombonogadzira madhirama. Madhirama akawanda. Kutobura rimwe gara 2020 rimwe paYouTube ipapo vatolaika. Subscribe, share. Like yamataura. Vanhu ngavasubscribe. Ini madhirama ka. Ini madhirama ndomaziva. Madhirama angu akazara musoro mangu. Handiti. Ndokona ngomataurira vana vangu vachiseka. Nemi mukauya totoswera tichitotaura madhirama tichita sei? Tichitoseka. Amene anogada kuonawo. Kana vasingasubscribe. Ko zvinourayirwa munhu kwanzi uri kuita zvinhu zvisiri. Kana vasingasubscribe kwachona zvinonetsa. Kana vasingadescribe hazvikuti. Vanhu vanoenda kuchechi, vanhu vanodii vanonamata. Kungorwadziwa nekusubscribe. Hakunetsi. Saka ndozvaizvo kutaura kuti izvozvo. Vanhu vari kuSouth Africa vari kusubscribe zvisingaiti kudarika vari muno muZimbabwe. Vari kuMozambique West neZambia. Vari kusubscribe, Botswana kusubscribe. Ko vari muno muZimbabwe. Vakutozviziva kutoti Havazvinzwa aburira kutotanga January chenge chakatochaya. Saka mungamangoti January nditange kutoita basi ndotoita basi. Ngavasubscribe. January. Mazuva angosara. Nhasi toburai chimwe nhasi papa. Kutongosvikira patiri kusvika apa. Vanhu vachazoti Kachongwa ngarivi. Kachongwa is back. Now is Kachongwa is back kumadhirama. Takumbosiya zvimwe zvese zvatachiita izvi. Takumborwa madhirama. Kachongwa for the world. Takumbova iko zvii. Ndizvozoka. Ndizvozvo. Kunaka mai. Izvezvi nakomana. Vanotanga. Takuita madhirama. Tanotanga. Ndizvo zvatikudai. Ndozvikudiwa nemafanzi akachongwa. Saka haiwa. Zvino manje anyuka curriculum zvofara kutopika. Nyaya ichainzwa yacho. Aiwa nyaya yakanaka. Mauya necapital studio. Anogona yangu atondisuwa sinde. Vecapital vati. Vanenge vachikutora kama. Alright, ndeve-Capital Studio. Tati vauye kavazvinzwire kuitira kuti vafambise soko rekusubscribe ai. Aiwa nditoneninga apa mandonipa pasuro eChristmas magona. Ndombonoisawo padheni mudziyo wamandipa. Saka mauye enyu munofamba nawo. Madhirama. Madhirama ndisi. Nekumunda. Pese nawo. Pese. Saka muhwa kuvharira mbavha kuti dzisazokubirai. Apa ndakavharira imimi. Kuti sai vasingadu subscribe mauti vharira bozi vakumana madhirama nawo ndoziziva kuti ine madhirama handisi hangu kuti ndinokunda vamwe vamuri kunakirwa navo, but ini ndine angu andotoziva kuti anotonakidza kutodarika zvamukufungidzira kuti ndozvandogumira. Ndinotora nezvandorowa kutonakidza zvokuti muchaona kuti tanga 2025 chakatochaya. Saka izvohudzanai pauri ndepana mungosabvisira tingokwanisa ngorowa tingotopinda muzvimberi ikoko. Kwangu ndakatovaudza chakatochaya. Tingangokwanisa ngoti tichikuidza tichitoenda. Chakachaya. Hapana nyaya chainzwa nyaya diki tinoigadzirisa. Chabwino muchengeteze kandi je. Chabwino unguchengetedza. Anoona ndokuba foni, ndokuba foni ka. Chibila mudara pagogo. Akabira foni mudara pagogo. Saka vanhu hawana kunakirwe. Vakafarisa. Vanhu vakafarisa. But ziko zoti timbomamira madhira acho. Aiwa musamire ngoma ndiyo. Angada tomamirwa. Tatombomamira isu. Woza hati chinoti hatina kwatiri kuenda tombomamira tozozviona kuti. Saka kwari kumba mai. Tokumbotambura tiri kumamira kuno.